Kwakabateo. Kufarira. Wandiziva. Wandiziva chipani. Wamuziva. Unofara kukushodeshi. Unorinzwa nei. Zaseka wena. Kana wako achadi kubvisa. Wakunzwa inzwi manje. Murashekeni yes. Uribu. Zapara. Wakutosoda soda vokani. Sawa mtu. One ni shamwa. Yeah, papa kuchisa mepo. Toraone shamwa. Tauraitiwe. Tinonga chingotorwa pano. Zvino zvoti nyini. Saka avati taurai. Tasvikawo pamuzi. Zvinhu zvakanaka izvi. Hamuzvioni? Zvakanakisa. Mukaone munhukadzi unomiramira sezvizvi. Madzimwe madzi chena murebveti nawo mamisho. Vakagara. Mwarizi. Ndiwe ndakangoteerera ipapo. Zvinonakidzwa tete. Zvinonakidzwa. Mine tsika iyoyo. Netsika iyoyo. Totenda. Saka mukuona zvirikaitika pa. Ichruda. Imba rudo. Amuki. Gomgazi. Toto takakurata. Toto takakurata. Eso fika kwali moto vatazvimungago. Saka ndatoti anonda sizwa rekumunda saka regai tisaita sei tisazokunetsa mumbosora muri kumunda mangwana tizongotongouyo kuna maybe tichatoitsawo lunch yedu fewo doyana dhai amawo ndichaona mumwe yana here kana kuti tichaita sei panyaya dzefilming but zvinobuda saka ndichatotsvagawo maybe kahuku kekuti titozobika muriwo masikati because pachashandwa tichati magadi tiri pagadi tichikudzingai paya tobva ipapo topinda apa pana baba vedumbu tombopinda tichasanganisa tiriko kumbera chigubu chekupfapfadza tiriko pane chimwe chiri saka totoekera saka tototi kuna mama munditsvagire hembe vanhu vakatotoda kuzviona saka mangwana chii chakakara saka tatoti regai tange ndakuudzai kuti asazongokufuma iwo uri siko nei Kennedy uripo utoda kutoekera gatichoteredza tiri kuno kuya kuno tasvika vari mumunda asi uyawaradze vanorima manje vanavo vazoa patikatanga mamusati mambotorima vaudze kuti maimuka nguva ii ndaitomuka kana muchiimakasazitaura 3 chaiko ndokwandaimuka kuitira ndigobata basa ratinenge tichiita rokuvaka iyi saka ndaitomuka kuma 3 kumavovho kuchinoti mbambamba ndichirova saka tichiri papapo wokuda atindowakuta ngatimbotanga nekuti
Marianzi vakati mungapedza. Musina mubhedha. Unozodei? Hanzi vasikana. Vamuchaina. Kuri kuti matress mopakedesi. Kinyasiwo une matress yakewo. Izobatiti zviri munzee chimwe chete. Saka vatandishandidzana navo apa itori kesi yataita for 2 months. Andotozivisa. Saka iwe ndo chachiri chipo chavo chekupedzisira chavakapuwa nevanatoshanda navo. Vakati no. Then kubva kwati huku ndakatobhadhara kare ndokupa risiti ndakataura navanhu vacho nenhamba. Then tichiri ipapo kune munhu wangati Diamond akashanda zingamboiti tomupawo chake. Vamuchairi vakanzi ngavambonomwa mapainzi. Ndikati vamuchairi handivapi kuti vamwe mapainzi. Vamuchairi vane zino ravanobva vachidungira kubva izvo ndakavaona ini. Vamuchairi ndavanokupa zino iroro. Saka ndabvunzwa kuti zvinoita mari. Ndikati handikura nhema zvasiri kana mapurogiramu pamava muchitaura zvokuti mapainzi. Ndikati vakandohutsvotsvododza ma5 mabhotoro apapa mosara zvine zino riya zveka mubenefite fest. Saka ndichiri kufunga kuti apa pakwanyika kwacho nanzi vanovaitimikani ndodambudziko. But dai kwangu kunzi manje ndichiri kuno kuplazi ndichiziva kuti tichafamba seka. Dai kwangu ndina masvingo ndaigona kungokuinda nemiwo. But chingazuva changu haachanyara. Haachatsuka. Chikwanda kadai nhasi dai nditori musoerezera ndiri kuHarare. Saka handichaona ndoita sei. Asi andozva nechekuti ndichaavoida by all means kuti ndikakutambidzai kudai munondoimwa. Ndondoisiya uko kushopuko. Magesi amapedza kunyutura moenda pashopu monoti baba manzvira chinipa neimwe chenji yacho yemapainzi ndinondosiya ikoko. Mondoti idhiri rakanaka kai ndozvandichaitoita. Memafunga zvikore zvenyu zvemabagwe wati zvigayo chichichi. Neniwo ndisati ndaenda mai muchai mangwana tichaona kuti patichange tichiekita paipai zvii zvatingakwanisa kusirewo kuti muzotengawo chi maybe mabarwewo noti mabarwe unodzese kugayisa. Saka ndozve zvimwe izvozvo izvo muzowana mari yechigayo andenda achizoita. Ndakarongeka tinombomira-mirawo uyai apa pakuitira mhepo. Taurai tiwe tinonga chingotorwawo pano ino zvozinyini. Saka taurai tasvikawo pamuzi zvinhu zvakanaka izvi hamuzvioni. Mukaone munhukadzi unomiramira sezvizvi madzimwe madzichena murebveti nawo mamisha vangogara amari izvi ndakangoteerera ipapo zvinonakidzwa tete vaimine tsika iyoyo atotenda. Saka mukuona zvirikaitika panapa ka tisu takapaitisa nevamwe vanonzi mashemarienzi achoni vakavakirwa bathroom because kune mukomana asati abuda haana makumbo aona hatauni. Saka ndiye akatikweva kuti nge tiri pamusha uno. Saka tikatobva Harare tikavaitira project yehuku. Saka vane dzimwe dzavanadzo zviro zvimwe epapa ndakuvaudza ndakatenga bhechi rekutanga ndobva ndasiya zvakadero ndobva ndanobhadhara uku. Ndikati handidzitori izvozvi vanhu vanchakuudza kuti vachauya pakati kuitira kuti yekutanga bhechi vakaita mistake second bhechi vanenge vakuziva kuti vanoita sei. Saka ndakatoita izvozvo. Chirungu chatinoona icho ndo tikachivakisa tikaisa roofing tikavaplastira dzimba dzose tikapendesa tikaisa mafloors. Saka izvozvi tikaenda kumogesta mazuva 3 nemwana iyeye kuti unotungaona here.
ini hangu ngaza nayo kutaura nokuda kuti ufaro wakawanda kuti ndivatewo pafantasy yandaisa ndinamboivawo pakati pemusha uno uya kwaari kuita norudo rwakadai nditenda shema mwanasikana wakapuwa chipo chake naMwari saka ndoda kutenda hangu kune mwana uyu mwanasikana wakatenderwa akapuwa chipo nokufamba achiropofadzwa achipa vaanenge achigamuchidzavo ndoda kutenda sisi saka munogona kungota kuti ava vakasira hauzodzoka kakanawo kwanyika motanga kuti namazvishwani chinga mnekodha yekuti ndokuda zvigedini rechikuru unozodeiko icho hazviti chisone kumhandara hwamai apa kwanzi vasikana anofanira kuva nebhedhi imagine kuti auto ukuwa sei Ani zvare tete. Ndizvo. Ani chikone ndikutozwa kuse kuti zvaitirweni. Amen. Iwazi. Nepatso kuti zvaitirweni zvonakidza izvi. Amen. Hatozvitenda. Maita basa. Masvika zvokwadi kwedu. tinotenda Zviyangokumisa Ino ina ndichakari. Hamuchakari. Ndakuona njira yedu iyi ndikuchakachena. Kuchakachena. Tofamba watete. Tichauya kwazvakare. Tinotenda. Maita basa. Nditese. Amen. Nditese. Akanaka ngoro mukuru wangu. Zvakanaka regai ndichitotori. Ngandiwe. Muchaitei. Bye bye. Oh. Oh, Kenyasi. Kenyas. Barrero. Kenyas. Itu. Kan Kenyas. Moro shewe. And moro. Nasa kuna makuni. Bye bye. Iwe se Kenyas. Kwakabateo. Kufarira. What is rush? Wandiziva zvikwadi. Moroziva. Unofare kushodechi. Unorizwa nei? Kana wako achadi kubvisa. wakunzwa inzwi mai Morozvekenias. Uribo. wakutosoda zvakavokani Uribo. All right. Hanje ikoko muchinodi muchinotora zvimwe. Hende rudo. Chitofamba ere apa hapana kunyanya mutero. Oh bo. Wakatogara zvakanaka. Takaita mabreak inde tinzwe. Kenyas! For the people! For the people! For the people!
Hai matindi ngochozona chitambidziwa. Lazita maapendoni. Baba ekana. Kenyas maintenance yake. Sasa alifanele kutimba maintenance ya Kenyas. Amona siziketa ichichi. Sanda alifana utsvaga ichipanyika ndachishaiwa. Right. Sanja zvongototi ndaenda kwareka. Ndongoshasa chimwe chimetese chekwangu kumba chichi. Ma measurements akamira sei ndochisonesera iko. Right. Ndozongosiya kana pashopa. Aiwa. Panchazongouya. Nokutendai mama. Nokutendai sisi. Urambe makataro. Hela. Ndokwenyu ngarurambe makadero. Andiri kutsoke. Ruda. Zvikanzi nemwamshe mari. Inina ndoda kuti vana vamwedzi. Nasi zvakuwina. Kennedy. Uyu musikana hapo. Unongozoya upu hake. Yezoko. Uyu makazike mamusanangurira kana. Yeso. Ndoisitodidozvo kanaka. Ndi kumatenesi. Handisi kuti maine mwana wametesa black uyoita blue yakati blue amene mozodii ipapo. Masaizi 5 ose. Saka iyi ibhata. Ndichamukona bhata. Ndakatora bhata. Hanzi munhu wacho wakati. Pavanhu ava vari kuda kuti shangu dzitengwe. Yenyu peya. Neya kudzi. Neya unza nuroro. Ndozvaakataura. Saka Kennedy so rako. Baba, unoona baba atozvijaira. Muona manje. Tochibvapo hanzi machira. Ipuhwawo machira. Ndoto vunduka. Ndaza vunduka zvakadini. Zvinotyisa naMwari. Munozoona here va Diamond. Nemapilokesi mukaziwana Iwe, ungazodei. isho. Kakala umukana tu. Unamukana nai. Yera gua. Kumburu. Shone ujiringira chaketa. Anapo kwasa kuma. Bata uko. Ngati kuti jokwadi. Jokwadi. Uyi rakati sikuti. Angofana wani. Kura kwao. Amuki. Ngomukazi. Toto akakuvata.
Totaka kuvata. Eso svika kwadi moto vata zvimungagwa. Atoshiba. Ante tino spread. Ende. Anya yangu matoka ngangu amtago. Aiwa. Jera mjamu. Samema kuchuza uti Kenya smompa yipi. Akaipa kupingira bovu muriyo. Hey, saka mo spread zini papa. Spread zini kwazi. Imoda kala ipi. Hata wapina mayo makala. Amsani maoni. Ukiri umbafunga. Kana kufema unopogula. Asi ati bisaba. Ngono wata. Ngono wata. Gutoka wata. Unotoguta wakavata. Ekatsoma zvakangofanana ka. Zvangofana hivi nekureba. Chero zvese zvakangofana. Seitoneshe unokazwana. Samema kuchuza uti Kenya. Lo inaona kauna Kenya seri. Ne metress yake. Kwa Kenya simbi. Iwe. Ichakanaka futi. Chipai Kenya sinyanyesi. Nyanyesi. Kenya singapo nyanyesi yake. Ewe. Imbotira engwe. Imbotira engwe. Engwe samwa. Yera kuwa. Paiswa maviri zvemanje ndosaka pasingavati uyai vamuchairi tise apa rinacho tiona toda kusimudzana nezvinhu zvedu tiivatai tioni Ya, unaona baba naka. Ndenda oneka saidi. Mai. Dzakabuda mbeu zvokwadi. Vakavhura windo. Windo. Kenya sauyo hapa. Kenya ndio yatindoka mai. Kenya wakutoda inform yake hajati kuchukua. Kenya ndio kupuwa sheya yatika naye kutana. Saka dondi wali. Uyavatise. Wavatashi. Kutora usandira kutovata kutoma. Kutovata zokuvata zokutenda. Madzokera moteshi. Otera kaya? Tadzokera. Chaipo. Maticha-budisa. Amuchabuda sei. Mungobuda sei. Chitepi. Mungobuda sei. Mungobuda sei. Ambudi pakaipa. Kubudira sei. Muri kwasei vasikana? Sure. Nasi vanhu vanenge vachihwirana nzvimbo kuti ndiri kuwindo. Mubhedha. Mubhedha. Wavatashi kuhotera chaiko inei hotera yako zvachose kusvika kare uchingovata uchiri kuzava muchifarira yake ikere muchiti uyu wapuwa metisi yakanaka iko zvino One thing. Chuyembotenda mbhedha vasikana. Yemutendi mutimi wakaimaita basa matsvagira matitengera mbedha. Munogwa mukutaura. Zvoro zvatachi. Vaita basa. Nasi lozwanusi. Waita kureseiko. Nasi unogwadziwa. Hapo kwadzi unofara. Unofara kuwasarira zvepaje. Pamutambo zve. Chamuka chagara. Ndakugara. Ndiri papi kweini? Pari kufila sei, uri kuhwa sei? Muhwa sei? Anditohwisisi. Ndakambozvishunya kuti ndihwe kuti ndini here kana kuti zviri kuitika papi. Zvatoitika. Zviri kuitika here kana kuti kurota here kana kuti chii. Handisi kundonzwisisei.
Asati zvanyatso kupinda mubrain mangu kuti Zvakakwana here? ndizvo here kana kuti hazvisizo. Mamchai, aufa. Ndashaya pokutangira. Chero kuti ndiyatsa kusununguka ka. Kwati handisati ndanadzo zviri pamoyo. Mwari ndiye unoziva. Ndiye unoziva kuti mwana wambiwa vhunde rinoziva kuti mwana wambiwa ndiye unorwara. Izvi ndezvaMwari izvo. Nongotandira kuna Mwari. Tichiri ipapo chirega timbotsanangura 1 or 2 things up. Saka like ndasingade colors dzakadai also initially. But ndakuchitozoona kuti vanga vari correct because takambotsusurana kubva zuro kusvika nhasi. Pane dzimwe design dzandaida. Shop yatafanira kusvika tinotenga takasvika vasina izvi. Alright. Mabhesi quotation yandikatora. Saka ndazotoswera ndichitenderera nhasi. Kuti ndichitsvaga mubhedha yacho. Shop yandatora yacho haisina yangosava nemattress. Saka ndoenda nemattress chete here hazviiti. Saka ndopa ndazotisira ndichitenderera manyika mese ndichitsvaga kuti kwandikakwanisa kuwana zvakamechana ndezvipi. Ndasatozozvionetsa kuwana zvakamechana. Nekuti anogona kukudza kuti mabhesi acho hatina akadero kana kuti type yemattress idzodzo hatina. Saka ndazodziwana mune shop iyoyo kwandatotenga kwatauya nebaba ava ndo vatazotsvagira kuti tikwanise kuita sei kulayaza nawo tichiwana transport because hapana papachasengavhurisa. Saka ndo zviripo izvi. Mattress yacho zvinda pasi ndaiona. Tachitira kuti idi. Dzinopinda zvayo. Saka panapa ndokunga mutori muna manje ndokungada kuti kuchinjisa blue newhite ndo dzandadzima favorite color yangu yema beds. Saka kuda ndokundosaka ndingochusa zvinhu zvakaita blue aminga. Chakuma ani ma blue. Izvuku zvakatoshata. Saka inotodi zvinhu zvakadai zvakanaka. Icho saka chituku icho totoenda. Hayi icho chakanaka secho chiripo. Yakanaka. Zvakanaka Ava totenda. Saka ndikoko guys. Saka I think maybe mangwana ndochadzoka tizoswera tichachaja ma-device dzedu ese. So tisingokwanisa hatisi kuita zvokunyora pasi tiri kungotoita zvitoripo zvataingoita zvaizvi. Saka guys tazvita mapasuru marisiti mundifungisa risiti ndisati ndasimuka pano nhasi ndangoziva zvinhu izvi sendakudi ndakupai. Saka tinotenda. Saka maikara maybe ndichakubatisa imwe mari yacho ni yandachitaura iya netumwe tumasensesi wacho. Imimi zviri kunditaka kuti kukubai kuti hoi moenda kundani. Aiwa ndiri munhu kwai. Muri munhu kwai asai. Usina munopaiva vakangobata. Handivapiva munosara mukati pei. Imimi zvamataura zvakangona. Ndotoita izvozvo. Ndokuti zinonobviswa izvi. Mune muri kutoryawo futi. Kana kuti kukereka mubviswi. Vanoita zvokungobiza vanongoita zvokungobiza ipapa nyika asi vane madays vanongoti musi wakati dhokota wokubiza mazinonga varipo. Saka anoda kungozikanwa madays. Dokta akasauya manje munoidhaivhita vamuchaita. Ndokuita kuda kuzobvoti rakabvisiwa. Aiwa imimi zvamaronga zvakanaka. Zvakanaka kana chero iyo baba Manzera vakangonzwa kuti musi wakati unobviswa zvino vanongofona kuti chuyainde. Otherwise kanzi yabudapo anongofunga kuti handichazoiti place arikamanga basi kangaikanye. Mona ndo ndakatozvifunga kuti haripo kwete kuti muri tosaiwa but zvinhu zvakawanda munogona kuwirwa nedambudzo. Kazhinji hayo zinenyu ndikusiini uko ndokuti ribvisiwe. naiwe achitoona kuti zvishwara andobviswa muchidzoka ipapapa tichiona zvino mabviswe because kubva November, December, January mwamwa mamapenisi bviswa izino mamuchairi bvisa izino bviswa izino mamuchairi. Saka ndozvototoita unless kana rarambaro ndichinoti pamwe chitendero chenyu kana ndakamboza mhangu kubisisa kwandakambogara kwandakandiri kuvarunguko ndichishanda rakaramba kana kwako haasi kunuki. hamuti munoiswa kwadhokta chaivo chaivo makamboenda kwadhokta dhokita chaivo chaivo anobaya chiveve apa. Ndakatobayiwa 2 mukati nekunzi
unoriti tsuku kudai wakati aringobvaika saka makamirira kuti ibvereka mishonga ndinotese kudai ndo inongoridya rotodona vamwe vani kutaura kuti inongodzopera ichidi kana rotora nguva kubviswa kwakambaena maekera vanoda kuti mubvisiwe uye padhuze iwe ndinotozvifungawo zokuti deraibviswa pamwe nguva yacho ratisati rakwana nguva yekuti ribve ende mozama opportunities anouya akawanika ukaishaya opportunities chazokurwadza izvo chaiko chako kuti ndichademba kuti dei paya kana vasaramba oraramba zvinoindamunoishiwandototaura chokwadi ndotomaziva kana zvazoramba zvinei zvarambawo vombondobvitani vombondozama vanochema naro vomaperekedza vari kuziva kuti munorwadziwa naro tiri kusirivhera rakazoa makarwadziwa vana munozokumbira peinizi arwadziwa anga arwadziwa kana baba chakatozonyanya kundirwadza mozachi mhepo yacho izvozvo ndozvota kuti ribvisiwe nokuti apa richadavirira cheveke zvinotodavirira vangona kutozvimba kana kumeso kwese nemusoro kudai asirizamaekuinda kwadokta undoekera ndakatozvesho handisi kunyeperai ndakatopuwa kutonzi ndini ndakatosajesta ndikati mapaindi vangamwa vasi baba vatambura nezino kubva zvandakasangana navo ka vanongoridza mberi nezino ona manje saka I think guys ndo zviripo isusu mangwana tichaswera tiri panapa chimbotora mafirimu edu mongoziva kuti mangwana tichaswera tiri pano ai hope hakunai ikambo bhozi cheka masegmendi bhozi mchaona kuti zvokutora mavhidhiyo andirapa tongodai toti gaa topedza zvoti netese mbichana but tichangomekawo shuwa tinoti gagagagagaga nekuti kasirewo kuuya so patinozonetawo tombodyawo zvisati vanhu vakangodya vanobva vakasira kuneta saka ndizvozvo chakubatai zvakare pachikamu chinoteera vozokuti tinotenda mashamari enzizo kwadibai makadero mwenyu yakanaka pane zviwanikwa zvamauisa tazvikoneuniformsese tinokutendai nechinovata popi mukomana anonzi keniasichi ine ndazokanga mwari dzingira ngatawo zvazvandimoona zvese izvi zvandezvanasi zvimwe ndezazuro saka ndofunga ipapo pachidzingi chacho ndichazokona ndoita sei pauri uchajera kuti unonona akunakirwa nemubhedha. Alright guys, bye bye.